Welcome to TFA Files TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Apostle Chiwenga achinyumba sewiki aidedzera kuti irombe rekupedzisira anotengera vanhu mota vanoafodha. Kudai anga achiziva kuti mari inoshanda kudai achivaka mahospital. Ataura kuti vese vakatengerwa mota nasewiki marombe ekupedzisira havasi varume. Give you an example of Rombe. One of marombe ari padhuze anoya mumusoro mangu ndiwikine uchivayo. Irombe. People who are receiving those cars, they are betraying their own souls. They will realize it later. They are selling their souls to the devil by receiving those cars. My advice to women is that if the man who begged a car from Wikine Uchivayo is your husband, you are a widow. If your husband begged another man to donate a car to him, you are not married. You are a widow. Ndatini kana murume wako akakumbira mota uri chirikadzi kutaura kunoku. Advice andikatokupa kudzokera kumba kwaamai vako. Ozororwa nemurume chaiye. Anonzwawo kuti aiwa ndiri murume ndinogona kunge ndichigara mukazumbu kangu but ndodada nako kazumbu ikako ndakavaka ndega. Amushuwa mazvinzwira mega asi timu rakatengerwa mota rakawandisa. Chatinoziva ndechekuti vachazoenda zvavo kumarara, hapana zvinhu zvemahara. Asi Apostle Chiwenga vari kudedzera kuti ivo vakatengesa upenyu hwavo havasati vachiona. Kana uchiziva kuti murume wako akatengerwa mota nevanhu veZANU-PF, ziva kuti uri shirikadzi. That is it, not good, guys. That if there's something a man, a proper man, a real man will not do in public is kneel down before another man to beg. No, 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 no. A real man does not beg another man in public. It's embarrassing. It's a travesty of men's dignity. It's a reproach to the caliber of people that we have in our society. Our men, our fathers, vairara nenzara nemadzimai avo mudzimba. Mukoma ine firiji akazara huku mukoma wake achinyara kuti mukoma kumba hakuna kumira mushe. Ndipewo muriwo ndinozotenga kana mari yangu yapinda. Ndakanga ndaita zvikwereti zvakawanda mwedzi wakapera. Varume vedu vekare vaidya sadza nesauti nemadzimai avo. Vaine madzikoma nemasupermarket muruzevha. Vachipreserva dignity yavo. Those are the men that we know. Hallelujah. But there's nothing wrong in asking a brother for help. The manner in which men ask for help is not when you go public like that and ask a stranger to donate a car. And the stranger asks you to declare your allegiance to his political party and you back like a little puppy because of a donation of a stupid car. How can you sell your dignity for aluminium and tin and copper and chromium and rubber? I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa naApostle Talent Chiwenga ari kudedza kuti varume chaivo vakumbire mari. Asi chamunofanira kuziva ndechekuti vanhu vakatengerwa mota nasewiki netimu yeZANU-PF kuti vakawandisa. The likes of Japreza, Fantani Kapfupi, Nicholas Zakaria, Alec Macheso, Rascaleps, Jamaster Suleiman Chimbetu naSekalas. Sekalas ndiye akanyadzisa akachema kuzhamba chichembera mota. Munhu waifanirwa kubatsira neadvice semwana wakupfugama uchimuti vanhingi nekuti ane mari. A man does not do that
my dear, it's embarrassing. Ndatini kana murume wako akakumbira mota uri chirikadzi kutaura kunoku. Advice yanikatokupa kudzokera kumba kwaamai vako ozororwa nemurume chaiye anonzwawo kuti aiwa ndiri murume ndinogona kunge ndichigara mukazumbu kangu but ndodada nako kazumbu ikako ndakavaka ndega nesimba rangu. Handipfugamire mumwe murume ini. Kana ndikagara mutangwena but ndeyangu tangwena iyoyo. Kana ndikadhiraivha chigetekete ndechangu chigetekete ichocho. Ndakatenga ndega nemari yangu ndozvishandira. Handipfugamiswe nevamwe varume ini. I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa naApostle Talent Chiwenga ari kuredza kuti varume chaiva vakumbiri mota. Vazukuru vambuyana ndavataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe muna uyu akati nothing but the truth. Mumwe muna akati fact rather strive in dignity than to eat in shame. Mumwe muna akati asi varume vari kukumbira mota vari kunyadzisa chokwadi. Mumwe muna akati Talent Chiwenga you always gain my respect. Mumwe muna akati iye vari kutorwisana kuZimbabwe uko kuti ini ndiri kudawo mota ndakatombosumudzawo ruoko kuZANU-PF vachikanganwa kuti kune vanhu vari kutambura. Sewe kune azivi kuti mari inoshandei. Kudai anga achiziva dai achivaka zvipatara kwete kutengera vanhu. Mumwe munhu akauya akati the explanation was clear that Rombe comes on different forms about Sewiknel. Irombe chairo rinonyadzisa. Mumwe munhu akati well said Apostle Chiwenga. Mumwe munhu akati apa ndobvumirana naye. So guys, handizivi tinoti kudii asi ndiyo nyaya iripo. Sekalasi ndiye akazhamba kuchema kuzhamba achichemera kutengerwa mota. Ndiye wekutanga tinoti ndiye anonyadzisa kudarika vanhu vese. Vamwe vanhu vakapuhwa vasingadi zvavo asi vana Shadhaya akairamba, Thomas Mapfumo akairamba, vanhu vakafa nekuseka. Thomas Mapfumo akazama kupuhwa mari dzakawandisa akati handidi. Shadhaya naye akaramba akati handidi, akasekwa zvikanzi unofamba netsoka. Asi tichitaura semanje manje Shadhaya atenga yake mota yekuzvishandira achiziva kuti iyi mota yandiri kushandira ndichibuda dikita. So guys, handizivi tinoti kuti kudi Apostle Talent Chiwenga aibogara kuZimbabwe. Pane zvinhu zvakawanda zvakaitika pavakaita maaccident vakambotaura kuti ndinenge ndiri kumhanyiswa chichi. Handizivi. Thank you so much. Nezvanenge vagara kuSouth Africa, please like and